inspirating. I'm sorry. Ndikati zvakaitika ndezvokuti inini ndindaigara pamunda pasisi vangu ndichigara nasabhuku vangu achikaka vakanga vari sabhuku mazuva iwayo kusati kwane zvemachiyami zvadaro isisu munda wasisi vangu munda wokuti vakangopiwawo nashamba kumanja ari kubaini shamba kumanja vakaita zekuchinjana maovhetere vakachinjana munda kuti mumwe achitora apa mumwe achitora apa saka pana imwe posheni yakazotemwa kana kuwedzera shamba kumanja aingorima achiite kwangu kwese asi isisu patikazogarawo isisu pakugara sisi vangu pamunda pakatanga kuitwa mademarcation vachinzi shamba kumanja anga asingasvika kumhiro shamba kumanja aigumira saka zvadaro tikambogara nyaya ikamboda kuedza kugadziriswa asi haina kuzogadziriswa saka pane vamwe vanonzi amai musonza ndo vakanga vauya kwandiri ini ndichigara pamunda vakandikumbira kuti posheni iyi ndikukumbirawo ndimboitawo gadheni rangu ndakavatendera kuti mborima izvenyu nemurume anonzi chikafu akarima apedza madomasi ake akabva ati chitora izvenyu ndima yenyu amai musonza vakaramba vakati ai ndima yangu saka sabhuku ndofunga vakambotaurirwa navo nasisi vangu nezvenyaya iyi havana action yavakamboita manje siwapa takazoenda kumba kwavo vachikaka vakabvunzwa kuti nyaya yekumunda kwangu mukuifambisa sei ava vakapindura kuti inini handisiri ndikapa vanhu magadheni saka sisi vakazoti no zvakakosha ndezvekuti sisi tipe samoni kuna achikaka nekuti achikaka ndo vakanga vari village yedu vanoziva kuti vanhu ava vakapiwa vakaiwana sikupi simba rekunobata magadheni mumunda mavo ndo zvakaitika chana shamba kumanja ataurwa ndomuziva kwavo paakabva munda manga muianditi maizisiva handiti vamangopindura vamucheke kuti mapedza nyaya yekuti ava vanozisiva nokunga nimunda akanaka mamaita kuti nyaya yenyu yakichena zvakanaka azoreitanga nyaya yavatitaura iyo zvinokatova nemakore anoverengeka mumashure mangu munotova nemasabhuku akabva anofunga anokwana kuita mana zvakaitika pakutanga ndezvekuti shamba kumanja neni takanonhonga zvivharo tiri pamwe chete musi wa13 September 1999 ini ndini ndakazotanga kugara papurasi ndokubva ndazoitwa vice chairman weinterim committee chairman ari manambara ndakazobva ipapo ndakasarudzwa nachief Bushu ndakaita sabhuku anashamba kumanja tinawo munda washamba kumanja paunotangira nopaunoperera ndinopaziva saka ini zvikutondishamisa ndizvokuti ndikunzi ndakapa vanhu magadheni munda mashamba kumanja handizizivi ndishanga ndakaenda kuna chief Bushu tikakumbira tikachangamire vanhu vari kutiwo iyo zvino irrigation yatora nguva yakareba isati yako saka changamire tiri kukumbirawo magadheni zvikanzi chikaka kana paine nzvimbo iriko ikoko enda unopa vanhu ma20 meters ndokubva ndanovapa changamire ini nandisingaiti zvamundega zvisina changamire mukati zvese zvandaita ndaita zvina changamire munda washamba kumanja hauna kutombobatwa tine ma2 hectares 0.5 yemayard 2 hectares ndodzemunhu saka hamene kuti iye munda wake une mahectares mangaichangamira pane munhu vararudza mashure zvishoma amboti izvi zvakaitwa izvi nanganisisi handizive handiti handichaziziva izvi zvakamboitwa ndakazati kuti shamba kumanja munda wake ndouziva mukataura nyaya yashamba kumanja nditi mukazogara zvamukapiwa mukabva zvamukapiwa asi mukatsanangura kuti sezvamamuda kusimbura zvokuti magadheni paakapiwa magadheni handina kuziva ndokuti ndikagara munda mashamba kumanja magadheni wayo paakasiwa handaisa magadheni mashamba kumanja magadheni haana kusiwa munda mashamba kumanja shamba
ngomire kumvudzi ine pamuri ndanzwa muchitaura muchiti shamba kumanza kubva achirima munhu hapana kumbopuwa munhu gadheni izvozvo akazopiwa mirai kubva shamba kumanza achirima munda ariye amuridzi womunda hapana munhu akapuwa gadheni hungu kwete hapana shamba kumanza abva aenda handiti utese ba ndobva pauya munhu munyowani asiri shamba kumanza ndobva pachipuwa munhu vanhu vebva vachitanga magadheni wongutsangamiri asi zviriko ndezvokuti tine mahectares atakapiwa changamiri mahectares atakapiwa tiri papurasi munhu ane 2 hectares dzokurima kogeita 0.5 ndoyestand saka tine ma2.5 hectares makatora mapemitsi edu anokuratidzai kuti tine ma2.5 hectares hamene kuti iwo vane mahectares mangani changamiri uzimbozwawo ndowekupedzisira kwemunda saka munda une 5 hectares takanyorwa papemiti saka 2.5 dzacho idzodzo kusaidi kwacho kokondoka vakatora achikaka vakapa vanhu saka pese pavaita achikaka zvese vaita izvi vaifungidzira kuti ivo isusu pemiti yedu yakafanana neyani neyako kuti isusu munda wedu takangochinjana hapana chakawedzerwa hapana wakatemwa asi achikaka vakaita simba rekupinda mumunda medu vachiti ivo uku hakuna chi hakuna vanhu asi pemiti ndiyoyi Mbonera chikaka nezvepazisa pamunda pacho handiti ndipane magadheni apapana munda kuchaenda kudai asibvatsika nozoti iye zvine tikaenda tinoona kwakaiswa madrops okufenza munda vakabva shamba kumanja kuenda kumaranjisuko munda uyo akasiyirana shamba kumanja achibva uko akasiyira sisangu patricia anokusira mwana wacho ndindaigara pamunda ipapo ndimi mwana wacho mwana wangu asi ini ndindaigara ndosaka pamunda ndakazobva uko nenyaya yekuti ndakuopa wavhunwa kuno kwanditi kunzi tinaomanja nemazina amwe anodana pamunda pacho akasiyani anditi akazipedza vakutaura kuti takasiya mwana wangu urikuti ndinjeke aiwa vakapinga straight point iyo mukomana uya mutinga tindedza muridzi womunda ari shamba kumanja pamusoro shamba kumanja angane minda miviri mumwe wacho akasiyira mwana wake mumwe wacho ndo atakachinjana naye isusu wamukachinjana nawe ndouti kumangirazi kuna mazoro saka ndo une nyaya yese iyo hamuna kutsanangura iyi ndozva uyu ndoinini pamuna yangu ndiri pamurimi aitange ndisina kunzwisisa asi ndikudzokera pamuri ndati shamba kumanja achirima munhu pamberi pomunda wake hapana mbobva pakaiswa magadheni kusvikira aenda ichokwadi nhasi shamba kumanja aenda ndopaakuchipuwa magadheni pamberi pomunda wani shamba kumanja ipapo ndipaaoti pakafamba sei vanhu vanga vasingapaone here kuti panode magadheni kana kuti vakapaona sei pamusoro changamire ini ndakaenda kuna mambo ndakati changamire vanhu vari kukumbira kuti irrigation yatora nguva yakareba mambo ipapo ndingazokangana makaenda kuna mambo pachinani shamba kumanja akanga asisi mambo munda wangotyabatwa naye munda wakangochina shamba kumanja
ndibva maita sei munda patikaenda kumachipi shamba kumanje akanga asisipo. Pamusoro idari ndoda kuti munatsondinzwisisa ndokumbira nokuti shamba kumanje akaita minda mingana miviri. 5 hectares ziri kujeri, 2.5 hectares ziri kuti kunova ndokwandakanga ndiri sabhuku ndiri inini. Tine mapemits padi, hapana munhu ane pemit ye5 hectares. Tine ma 2.5 hectares tese. Mamiri uyu Patricia Zuma akauya here imi muri sabhuku? Akauya ndiri sabhuku. Akakuratidzai chii? Haana chinhu chakandiratidza. Saka zvikureva kuti munhu akangouya kwamuri achisvika achingoti ndauyawo ndiri muridzi womunda unobva pamutambira. Zvatakaita ipapo akauya nashamba kumanja achinditi pamunda pangu inini ndakusiya Patricia Zuma. Anei mumaoko make? Akanga asina chaina. Asi inini vanhu vaichinjwa vazhinji vacho ndaipiwa matsamba mamwe andainyorerwa. Kwapa sensina kubvunza nawe shamba kumanje munhu wandamuona wandipa shamba kumanje aizviitawo veteran ndakauya naye kakawanda. Aiwa vanhu vamawo veterans vese ndoda kuudza ichangamira shamba kumanje aizviitawo veteran kuno ndakatomboya naye pamusoro pekutema miti yakanga achitema zviri kunze kwemutemo ndichinetsana naye achienda achitengesa kushamba gold mine. Saka inini ndanga ndisingakwanisi kuramba ndichinetsana neni. Saka makazoshandisa mukama kuti zvaaenda uyu akazotadzisa kuti ndipe vanhu magadheni. Handina kuchangamira, handina kuti inini ndakaita mukana, asi kuti ndakanokumbira kuna changamire. Maikumbira ndichikumbirira vanhu. Vainoita sabhuku kana mukazogara mamisha imi ndimunoziva nzvimbo. Changamira anenge achitonga kuno azive kuti mindenyu yakamira sei panoda magadheni mupati. Saka asi kuti imi sasabhuku ndimune muchiziva kuti pandoda unokumbirira vanhu vangu hapazotaura mangwana. Choka changamire zvamunotaura ndizvozvo. Ini ndaiziva kuti hapana munhu. Saka ndakanokumbira kuna changamire kuti kuda kuti vanhu vawanewo sekuita muriwo. Saka vanhu venyu vakazoda magadheni here uyu shamba kumanje abva nguva yese vanga vasingadi magadheni. Changamire inini handisi kuti nini vanhu vakazoda magadheni. Nguva yakanga yarebesa vasina irrigation. Tiri kubvunza kuti vakazoda here magadheni vaona kuti shamba kumanje aende nokuti nguva yese aripo vanga vakangogara chete. Shamba kumanje akaenda gore ripiko changamire? Akaenda pane nguva yakaita sei? Saka pakazogara nguva yakareba changamire pasina irrigation. Shamba kumanje aenda vanhu ndokubva vatine zvinotaomerwa hatina pokutora muriwo. Saka dai ndikavaregerera here changamire? Makavapa tembarari vanhu vaiva inonzi tembarari. Nokuti sei zvichiti tembarari? Nokuti imimi makanga ziva kuti shamba kumanje aripo vanhu venyu havana kutaura nyaya magadheni. Nhasi mimi hamuna kuzvitarisa kuti mangwana kumberi kwomunhu uchazonetsa mangotora vanhu pamaisa ku. Saka ichi kuti tembarari. Pamusoro ichangamire ini ndakaenda kumunda ndichinopiwa nzvimbo yandakapiwa. Handizive kuti ndakangopiwa zvandakapiwa nzvimbo ndaingopiwawo sango rese here kana kuti ndine mukana wopandinogumira. Isi tiri kutaura takatarisa 5 hectares dzatiri kuona papemiti. Kana isati gadzire mapemiti anogadzirwa kwaanendiwa sei nani? Saka ndakubvunzai ndichiti sei mimi pamakapuwa munhu hamuna kutarisa. Imi munoziva kuti minda yedu inopuwa chete munhu ane pemiti. Hamuna kubvunza munhu Patricia kuti pemiti yako iri kupi. Kadai pakaita kuchinjana ngova mapemiti munotobvunza. But imi hamuna kugona kuita izvo. Makangoti uya mwana uita ugara. Saka ndandaona kunge kwenyu kwaboka kwamungoti kugara kwamuri vamuchenje ndikasvika kana ndima Chicago ndikasvika ndakungosvika kugara pasina kubvunzwa pemiti. Maifanira kumubvunza. Saka handizivi changamire kuti ininokuringira kutambira kwandikamuita iri mhosva here kuti inini ndakatambira Patricia Zuma. Makagona kumutambira asi pane pamakakanganisa hamuna kumubvunza. Bepa rinotendera kuti Patricia azova mugari wepa nzvimbo yamugere.
nyangwe hazvo tisina kubvunza changamirira kuti inini Patricia hauna pepa rinokodzera. Inini ndiri kubvunza kuti nzvimbo yechipore inini sekupiwa kwandakaitwa masimba ndichinzi inini ndini ndavillage. Okay. One. Paani makore mangani uchigara naye inongosa kubvunza teni. Une makore mangani uchigara naye panharaunda? Ini ndinotoa Patricia Zimbabwe. Une makore mangani uchigara naye? Pawapo asirwa nani chama mbanja chiti undia apa. Pamusoro ichangamira. Inini makore andikagara naye ndofunga anogona kuita kuma 5-6 years kana kuti 7. Because inini ndakazobva pakasara pesapa. Ko pesapa vanga vakanyararirei. Aiwa kamubvunza unozobvunza vachizobvunza kuti chandiata ndikubvunza kubvunzaika ngomunofana kupinda. Vanhu makuenda mubvunzo wamakubvunza unobvunzwa naye. Imimi munozobvunza Alright, inini ndati makore amukagara nemi uyu makuwana chamakumani. Inanji gorera chamutarizi vachangamiri asi pane ngoni. usataure 5 years kana 6 years. Kuita mangwana tinoziva patinogara kwamapoto handiti tinoziva makore acho. Kusvika pari zvino kana ava kupai sadza tivaenda bvunza tembuti apa makore amukagara mumuyu muchisiyawo makanyarara uzotora mazonyere magadheni maona kuti nzvimbo yachikuseenza nzvimbo yakagarawo kuna chief ndakuda magadheni ndakuda magadheni uchiedza mamakita handiti but ndachibvunza kuti makagara naye makore mangani. Ndozvandiri kutaura changamirira kuti inini ndakagara naye kwenguva iyi ndofunga inoita 6 kana kuti 7 years. Nokuti inini pari zvino so handisiri sabhuku vamwe pane foma sabhuku yese ari pa vanga vakanyararirei. Patricia achichinjana mapemiti nashamba kumati achiuya kutanga musindima musabhuku ndizvo. Patricia auya zvabvunzwa nachangamira kuti auya Patricia sezonipa musabhuku akamuudza muganhu wake kuti unoperera apa iyi yasettlement yasabhuku ndosikuona makazviita pamakachinja mapeni ndopokubvunza kuti pepemendika kubvunza kuti ndima makamuudza here muganhu wokuperera Patricia kuti unoperera panapa uku kwese unosvika kudhemu kurikova kwakuesettlement. Handina kumuudza muganhu, havana kuuya kundita head over futi kuti uyu munhu uya taakuchinjana mundawo saka uyu munhu uyu taakukusirai munhu papi munhu pano. Chidakamira vanhu musarambe muchichivhura njere. Ndizvozvo. Ini mega nomuromo wenyu mati ndakaidirwa Patricia nashamba kwangu asi nhasi apa mauda kusaziva aiwa kuti ini handamboitwa head over. Isusu tiri kuti kana mamuri sabhuku makatoutadza ipapo hakuna sabhuku anotambira munhu asina chaakabata. Maifanira kutambira Patricia akabata bepa riri kuratidza mugano kuchinjana kwavo because kana ichikanzwirwa certificate yakuchinjwa ichipuhwa achipuhwa yekudini handitika uyo achipuhwoyo kwaakanga achizoenda macertificate anotokanzwirwa haungatorwe certificate yokukwaenda ndinguyu shamba kumanja ndoyonzishandisa kuti achidaro bepa rinotokanzwa rogadzirwa bepa nyowani nokuti zvazvinyowani zvaapai handimo kutaura kuti kwakune 2 hectares kule matimbuti uko hatizivi kuti kwakunei ma5 hectares kwavari kujei kune ma5 hectares. Zvino iro uyu uri kuya richitaura 5 hectares saka ndiri kuramba kachaka saka manje imi ndimi makafoira makatadza basa ndimi makapuhwa utungamiriri wokuti mutungamirire musha ndimi munosvikirwa nezvese village rinozowana ndimi munozoshedza village kuti tine munhu mutsva uya muno nokuti ndimi nemasvikiro but imi makatadza basa hamuna kukwanisa kuda kuti muone kuti muye munhu mutsva uya uyu anei mumaoko make maka magara 7 years naye achindoteerera wega achidii wega kana pemiti yake hamuna kuiona maifanira kubva mazviramba ipapo dai makaona pemiti yake kuti aiwa iwe munhu akuchinjana naye azviite pane zvino ma2 hectares ko 5 hectares dzacho dzinobva kupi saka imi ndimi makagarira basa. Pamuri kutaura changamirira inini handisi kuparamba asi kuramba kwandiri kuita inini ndokokuti ini pachipori D ndichienda pachipori D ndikazviri kuenda pa2.5 hectares uye akazowana 5 hectares ari wega ndiye chii
kutaura wakafeira uyo ari kuramba kupeya achikoni panokuwa kunhapa hadidio asi iye chamamumanja ambotora para panyeri chamamumanja angadzii ndizvo zvoga saka movheti akataura kuti movheti uyo aigona unepower handiti mira chikaka tinoteererawa ndiwo wataura nyaya yachamamwana ukatiwo ndiye akanga anechi aitinindi movheti ndizvo zvoga saka wanzwa kuti pakabuda 5 hectares dzaakanga adzara dzipa papepa riapo handiti dzikabva kupi pepa riapo aisvika pemiti ndeyekuti kana kuti ndeyekuti ndosaka muri kuona sikaakunetsa zvinoitika kana munhu asaina munhu unoendeswa kulenzi kana kuti akauya notaura kuti munhu wangu ndaakusivira nhini sokutaura kwanga kutopana mapepa obva aita se obva achinja abudzo munda uyu ndindini asi ndoda kumbodzokera kumashure apa tinenge takuramba tichitaura nyaya yemagadheni uko toda kuona kuti zvangotaura baba vangu makadimurana munda nani munenge mataura kuti pamunda apo pane vanhu varingi maitirwo akaitwa pamusoro chingamba munhu uyu kudembo wandiri kutaura ngokuti kubva pakazoitwa demarcation pakasiwa fenzi munda uya wabva wademburwa wakademburwa munda uya inopisi yakasara apa pakademburwa nepisi yese yakazorwa navanhu mumagadheni ndopisi ndokuri kukwanira 5 hectares dzedzi plus chamba kumanda achitaura aitaura kuti munda une 10% increment yainzi increment 10% yemaovetere ndosaka kwakura pamusoro echangamira inini pakaanongwa minda ini ndakakatira 10% zvakanzi tinokupai 10% yevanhu mawo veterans pamunonhonga minda panapa mawo veterans anorepresenta 10% yevanhu kwete kuti minda ndaikumbira kuti kana zvichiitaka velenzi ndo vanogona kuunikira kugadzira nyaya yedu kuti pakati pangu nashamba kumanja tirege kunge tichinetsana nokuti ndo vakatipa mapermits velenzi isi permit yedu haichanzi yashamba kumanja bhozi kuchinyana kwatakaita munda nashamba kumanja handiti katikaenda kulenzi kureva kuti permit iyi irapa yakanyinowanzi patisha zvona haisina kunzi shamba kumanja saka isusu hatina pressure hatina problem yekuti isusu hatina kukambira takangopiwa permit chinjana kwakaita vanhu chi minda permit yedu ine 5 hectares saka zvokuti zvekutaurwa naachikafa zvokuti ko iye akazowana 5 hectares sei isusu hatichazviita sei hatichazviziva izvaa zvelenzi vakadamburwa magadheni mukatipindurawo tobva tatanga kufamba nonyaya nekuti kana magadheni akadamburwa kwavati 6 years ago nhasi chii chazoita kuti muchiti nekuti mai vapo paitidamburwa magadheni tizviona mukatadza kuzvimisa zvodai iriyo nyaya manga makauya nayo makore acho iwayo kuti kumunda kwedu waakutorwa nhasi vanhu vatova ne 7 years 8 years vachiri pamagadheni chii chazoitika kuti mude muno nekuti iwebve paidamburwa magadheni nhasi vanhu vatogara magadheni vachiti magadheni nderu nhasi ndo pamazoya papera makore pamusoro ida kuuya kwakaita vanhu mumagadheni vanhu vakauya sekunge vanhu vari kukumbira vari kungopiwawo pokuita pokurima setembari asi rege nditaura sekuru ava ndo vaigara kumunda pane amai vakauya vachikumbira sekuru ava tinoda kumbokumbira kurimawo kuyati kwenyu nani futi vanenge nani futi nachikafu handidika chikafu akarima akati chitora then amai ava vakaramba vachita sei vachirima right zvadaro zvekuva tambo tisusu tada kushandisa nzvimbo yedu amai ava ndo vatambo vaendera amai tada kushandisa chi nzvimbo yedu
amai vaita vachiti vaita nhaka. Takaenda kwa chikaka, amai vakaenda kwa chikaka, achikaka vakaramba kutaura namai, right? Tibva tangomusiya zvakaita sei zvakadaro. Nhasi isusu tati isusu nzvimbo yedu iye tada kuishandisa, tanzwa kuti ava achikaka netimu ravo rire vada kutengesa nzvimbo yedu. Takati aiwa isi hatingatengeserwe nzvimbo yedu kumaChina tiripo, saka maona tauya pano. Alright, mabuda bachini. Nyaya ndiko kozi nani macheni kukati obveza nobvamini DS office iHighest office tinongoenda tinotoramba tuna mazuva amuita kumachikaka ndakatomboya ndakapenga singaiti pane panoperera simba ramama handidi kusviba any activity dzimwe dzatisina simba nadzo tinodzoka kunobvunza panofambiswa sei, but zviri namazuva ezvinhu zvachandida kuzvimisa. Ndinoda kuve chekerere, ndinoda kutaura zvinhu chekerere. Ndokunga murikanisira kai pane maChinese anotonzi kukuite chimwe nzvimbo vamwe vabva vabora mabhohos vamwe vabva vaita sei kuti kune vanhu vabenefiti. Saka zvimwe handidi kuzvikomenta, ndinomira ndichida kubatsirwa kwamba chinotsvaga maofisa tinopinda munofambiswa sei. But kana iri nyaya yekuti makutomaimwa kudhara mune zviri kuitwa, inini handina simba nazvo. Pane nyaya yekuitika kuparizini, vanhu vane magadheni, vanhu vaya ndivari kutengesera maChina vanhu vane magadheni. Takakwata nyaya iri papa iyi pese padapa pasina maChina vari kutenga izvo zva kutenga muridzi wegadheni wopunza vese upa percentage. Ndo nyaya yakuitika manje kune avo manje avo vakuda anga ari magadheni avo kuti vachatoro zvino vachatengesa kumaChina. Ndobva vakudawo manje ozidapa pasina nyaya yemaChina iyi havaimbo kutanga nenyaya iyi. Alright, munodzoka musasei. Inini ndakaenda kune project ndikwa ikoko ndakainvitwa neDS office. Vanozvisiya ndokunga makatsika zvimwe zvizivi isutombota but kune zvimwe zvinonzi disputation vada kuita vasiita serehabilitate. Saka zvimwe zvacho handigoni kuita ndinoda kudzokera mberi kuenda kuDS office muna musa 17. But let me tell you, compensation kana ichiitwa inoitwa pasinoitwa noungwaro haikudenga inokuvhiringidza ikurarama. Simba rese tinenge takuzvipa mwari hazviita se musazviite ngezviri normal, hazvisizvo. handitarise kuti nyaya dzakadai dziriyo mapozi kutarisa dzipere kunzi nekuti muchazoona pazvinhu ndokumamanzwisisa isusu madzimambo tinotenge titori kure nadzo tinoramba tinokwanisa kuramba nazo. Saka rambuya tirikuti aira ripindwe nokuti nderedu nezviita sei pane zvimwe zvacho zvinouya zvine urongwa hwazvo. Saka zvimwe handigoni kana katsira cha havagoni kuipindwe. Saka tozongokudza tinosabeti panyaya iyo. Right. Batsira tinosabeti. Aiwa, ndosaka ndati ini hanzi vatora nyaya yemunhu isi tinototuma vanhu kuuya kuzoona. Ndosaka ndati ndinoyandokuudzai gadheni renyamuta nezvaro ini muta nenyaya yegadheni ndoramawirira handi ndoramawirira kasi pakutaura mazopoya vatora nenyaya yekumaini ini kanisawa nyaya idzikaisi ndinotarisa kuti bone of contention ndeini chasumudza munhu chii kuti auye munyaya yemaini. Saka ndosandira kubatsirai kuti ininika ndazvinzwa ndinotsvaga ruzivo ndototuma vanhu hatisi nyaya yekutanga tisi tinotoita vakava ese tinoaita saka tinouya mudzoka cha 17 tinondoona chikaka pari kunetsa ndepapi ani ndizvozvo ndepapa
sabhuku katsila wenye chiperekani handiti sabhuku wenye ndimi ndimahara kwana mwanga asatamona mfano kaka msangano wamasabhuku uri kumusifraiti mwamaudza vangu apo pane zvaiitika zvekupresidenta kwenyika medu saka mwamaudza kumusifraiti ndomati dzinotaurwa nyaya idzi dzopuwa dzinoitwa sei saka tinotuma vanhu vanogara kusiyana vanozva tinotuma vaira nevamwe vanhu vanoenda imo saka muchiona kuchisviko tosangana tose tiita basa redu Thomas Kopeza, nasema mapana